handiti ndo takatoitonga tikaipa mutongo handiti iyo inyaya anogona kunge asina kuitwa in that form handiti but munhu akauya ive vanozviziva bezura but tafara kuti vese vadzoka varipo vakakwana ngavachikutaurirai kuti taura shamwari zvinhu zvawaitira apiro isusu dare rakatonga ikawanikwa iwe uine nyaya yekutamba nemukadzi womunhu ukatengerwa zviga zvekuripa pakaiswa mutongo wechii wakati unobhadhara chii zvanga ndobhadhara 700 vakati ndobhadhara 800 because kwaira mama ikati nayi ndinozobhadhara ri saka iwe chisingaiti iwe kupikisa mutongerwo here kauri chakatongwa ndikupikisa chakatongwa taura maunopikisa pane chakatongwa ini chandinopikisa nazvo pane chakatongwa mbangu chekudai inini pandakauya kuno pekutanga ndichiuya kupinda panyaya iyi ndanga ndisati ndambopinda mataredzi mozva saka ndiri kumusha kusabhuku akaita nyaya iyi anova akanipa chiberonzi samoni akati shamwari nyaya yako iyi yauri kupomerwa iyi ukangoenda kwamambo inosemesa mambo anosvika chingohamboteereri zvavari kutaura anongoteerera anongotarisa nyaya chete wedha iwo kuti une umbo here kana kuti hauna umbo anongotarisa nyaya chete anongosvika kokuti mombe negwai saka iwo ukangopikisa naro kana ukangopikisa nemukadzi zvaari kutaura mambo anotokugweva zvinhu zvakakurisa anotogweva kana mombe 10 nekuti anenge achitwaya kupedza nguva yake saka ini pandakauya kunoko inenge iri first term yangu ndanga ndisati ndambopinda mumataredzi mosva saka ndakatongwa ndine mind yezvakataurwa nasabhuku yatoona vati mutongo wandataurwa panapa nasekuru uyu haiwa hausi wakataurwa nasabhuku yavo wakurisa no ndakaona zvakakodzera kuti bhadhare mari yakakura yeapiko kuti no inyaya yandikupomerwa iyi nematongerwa yakaitiwa hasiwo inini zvinhu zvandina kumbozviita ndo zvakaita kuti ndibhadhara apikoti saka kupomera dare kuti matongerei isingazivi handisi kupomera dare kuti manga nditongerei isingazivi ndiri kutaura matongerwo akaitwa nyaya yachona kuti inini handina kukwanisa kupa umbo hwakakwana kuti nyaya handiizivi semunhu ndakatonga ndichitya bhozi ndandavhundutsira right inini zvandakabirwa pakutonga kuti dare rinzwe nyaya yaitaurwa nalenial ndeyekundifuromera akandigadzirira nyaya achiitira kuti iye hamene kuti aitira kuti iye azvinunure pamhosva yake nemurume wake maitiro akaita nyaya tiri kumusha uyu ndimbuya vangwa vanga vane pamuviri pemwana uyoyu saka hamene pakuti sekuru vakazoti kwai mwana hasi wangu here unenge wakapomba ava sekuru vanobva vatretena mbuya ava kuti iwo kana usina kupomba chindudza chokwadi kuti mwana uyu ndewani ndewaJoseph here kana kuti hazi waJoseph ava ndobva tini handakupova mwana hazi waJoseph asi ndakapomba naJoseph ini ndisina kupomba nani navo ende nyaya yavaitaura kuti kwai ndakapomba kwatina zvakaitika gore rapera muna July zvisiri izvo zvakaitika ndomataura kuti zvisiri izvo zvakaitika sezvo ina handambopomba navo chakaitika ndechekudai mbuya ava vakabva kwatinogara kwawila vachiuya kwagweshe vatotumwa nasekuru ava vatumwa nasekuru ava vanotsvaga mwana wavo anga vasingamuoni ava sekuru vakatomutsvagawo vakamushiya nobvadzokera kumba vakanotuma mbuya kuti ndanotarisa mwana kubasa kwatadii handisi kumuona ava mbuya ava semwoyo wekubereka ndobva vauya sekuru ava vakatosumuka vakaenda kumba kwedu kwangu vandogara vakaenda kumudzimai wangu vakati my praise ndipei foni yako da kufonera Joe abatsire mai tatenda kutsvaga tatenda zvazvo zvekuma 66 nobva vatofona shuwa sekuru vakatofona pafoni yangu vakati kombuya wako avaona here ndikati enda vaona zvikaiko mwana ndikati mwana vamuwana mbuya ndotori navo zvikabva pefoni ndobva ndapa mbuya foni vataura nani nambuya saka zvakaitika ipapa manje isusu taitiri kokotai mwadoro ivo mbuya vanomochi doro saka vakabva vatanga kujoinira kumwa doro kwataitira kusvika nguva dzadi dzapera saka ini nambuya nasekuru ava tiri vanhu vekukama musekuru vangwa baba vangu vakaroora mwana wanzvadzi yani muzukuru wavo saka sekuru tine ukama tinodzidzana tinofambidzana
chero kumba kwangu vanouya vanoti vanoda hembe tinopfekedzana vanotone dzimwe hembe dzangu dzavanotori nadzo iri kumba kwangu ndotone dzimwe hembe dzavanotoipa titopfekedzana chero kumba kwangu zvese zvavanoda sadza vanopika chero pese bedroom pangu vanopinda vanota zvese saka inini kwasviba kudaro mwana mwana wadodori wasekuru ane 17 years ndobva angoti abapresi kwasviba achakwanisi kuenda kumaini hachaende tinorora kumba kwasekai kwamainini komunira wambuya ava kusiri kumba kwasekuru ava ndobva tasvika kumba kweya ndikataura mbuya vakatorava nevana vavo vanin'ina mwana wemun'ina wavo neumwe futi mwana wemun'ina wavo ari paya ndobva tati tatenda kuna mbuya zvikanzi hazvina basa vapresi atingorora kuedze tiende ndobva tarara paya kukaedza tikaenda saka ava sekuru manje avo kumushawo kukapera mwedzi ndobva vasangana navamavaso zvikanzi jo takashanda nayo asi takazomwadoro nemukadzi wako jo haana kuya kumaini jo akarara nemudzimai wako ava sekuru ava ndokundibvunza ndikati hakuna zvinhu zvakadaro ndokunobvunza mbuya vakati hakuna zvinhu zvakadaro iri ndezvegore rapera muna Julai zvaitika izvi ndobva tagara mukuwirirana ukama uchingoenda mberi tikagara zvakanaka ukama uchingoendera mberi togokumbidzana vasekuru ava vakatombondana kubasa kwavaishaenda kwagwesho ndikaenda ikoko takatoshanda tese inini nemwana wavo chatenda nasekuru nemamasindicator tatinavo sekuru ava futi vakatondipa mari inini kuti muzukuru ndowakuenda kumba enda unipa mbuya wako mari ndikatosvika mbuya wavo $10 ndikadarika ndikaenda kumba kwani kwangu pachikazozondinetsa mwana uyu azvabva gore rino iri eli June ndakwanise kurova kundifona rikwai kumba kwazva kwamwana wako rikwazva kwamwana wangu sina ndizviza kumba kunazva kwamwana wangu kwakuzva kwamwana wangu ini ndiri murume wambuya akaita tende here zvikanzi ndoda sipo madhue ndatopedza naye ndatomubvunza abvumo asi inini hapana kuti pane parekadana nambuya handida kumbodanana navo saka ava mbuya ava manje ava nekuda kwokuti vasununguke pakugara vakabva vathreatenwa nasekuru vakabva vabvuma kuti no musikadzi wandakaita najo asi mwana ndewenyu nekuti sekuru avanga vasvika paextend yekuti vatorova mbuya ndevataura chokwadi vatorohwa zulo ndizo vanotorohwa vanogara vachitorohwa nyaya yemwana iyeyo futi nenge vachikwanisa kutaura chokwadi daro ravapupurira vanotorohwa vanotothreatenwa sekuru vakabata mwana pasi vaida kuronera pasi kuti ndikauraya mwana ndouraya iwe kana usikakwanisi kutora chokwadi saka ava mbuya ava ndobva vati aiwa musauraye mwana zvoshuwa ndakapamba najo asi mwana ndewenyu nekuti kupamba kudaiwa najo tatine makondomu vachinyepa vari kuda kusevha upenyu hwavo nemwana zvikanzi no hazvichamedzi kana zvadaro iwo mundara kuti jo achindiripa iwo ndocho handi chinotaura chokwadi zvamakaita ndionoziva saka iwo ndomboa wangu iwe taura ini kuti mudazamborora nevangu vapresident akarara nevo kuti ivo vakwanise kuwana kugara kwakanaka nasekuru mumbamavo asi vakupambira mhosva isina kumboita ndo zvakazondikonzeresa inini kuti inini nditi appeal court tiri mudare ratakanga tiri dare iroro raitaurwa nyaya yekuti wakadanana kana kuti wakarara namai avo naivo wakazviramba ndakazviramba kuti ndikati handamborara navo ndakavabvunza kuti mbuya ndakarara nemere vakati ndikati mbuya mundirara nema ndamborara nemi ndobva vakati kwa takarara nemi takabva pane vanhu tikaenda uko tikanorara tese indobva tati ini ndosati ndambotaura pamambo kuti semunhu akanga achuchudzirwa kuti iwe hakwanisi kupikisana namambo hakwanisi kutaura mambo achitaura unofanira kungobvuma nekuti wakaita naro unorohwa mutongo wakakura ndobva ndangoti sezvavari kutaura sezvavari ivo mbuya kuti wakarara navo asi ndisina kurara navo dare raifanirwa kuita sei ipapo dare raifanirwa kuti iwewe mbuya iwewe tipe umbowo ndati umbowo hwokukirwa kwemunhu hungave hupi kana uchitaurwa nemuridzi anenge akavatiwa akararwa ndiye munhu akamurara wobvuma panenge pakudiwa umbowo hupi panodiwa umbowo panhu pekuti nyaya yatiri kuita iri kuramba kubuda wakarara neniwe sekutaura kwavaita uri kubvuma saka dare robva rapa kamutongo warara nemukadzi wemunhu handina kuti mamba sorry handina kuti wakati chii sezvavari kutaura ndanga ndine fiye sei usina kuti sezvavari kuimba vaitaura sezvavari kutaura vakanga vachitaura kuti chii vaitaura kuti inzwa chatinoda kutraya kuti zvibatsire usauye kuappeal court uchiita as if dare
harina kutonga nyaya yakamhangara. Takakutonga nyaya yakamhangara zvekuti iwewe dai wakaresista kutairwa mango zviri kutaurwa paizvi uchitsanangura matsananguro auri kuita. Handiti hakuna dare ringakupe mutongo wekuti zvakazodai. Handitika saka wakatiperekedzera kuti tikupe mutongo. Handiti ngatiwirirane ipapo kuti sezvavari kutaura zvavaitaura ndezvekuti wakarara navo. Handiti saka sezvavari kutaura iwe uchitaura nemuromo wako kakuti sezvavari kutaura dare raifanira kukupa mutongo. Raifanira kukupa mutongo wemombe 5 ruzvinzo zvandiri kutaura. But dare rakazotseketudza kuti zvinhu zvakadai dai ndobva rakupa chi mutongo uri rese pamutongo watofanira kuti tichikupa. Handiti nyaya iripo nhasi wadzoka kwapiwo uri kutaura nyaya yako yekuti iri kunetsa. Handiti ndeyekunzi mwana uyu ndewako pakatangira nyaya kuti vari kuti iwewe mwana uyu ndewako hawasi wangu. Mwana wemunhu kana azvarwa ikave muromo nhasi taita munyama varume vakauya panapa tikafara street vaitoti vanenge vari pano vana mugapi vai vari pano nezvino dzadaisiwo mobva matongotorwa ropa rachona mese mwakadai. Kwanza akaperekedzera dare museyangu kuti zvavari kutaura sezvavari kutaura zvavaitaura vaitaura nyaya yekuti makanyengana. Handiti ndo zvawaitaura iwewe ndo zvawakati sezvavari kutaura. Handiti saka toti chii inini ndo pandiri kutaura mambo kuti inini nhasi ndakupinda madzara ndakabva ndakachichidzirwa. Handiri muri kupawisisa mambo kuti iwewe ukangosvika uchidai chete nyaya yakatotonga kare because yakatobva nekuna machifi nekuna sabhuska nyaya yekuindozikanwa mberi ende wakatotonga kare saka wakarambira unodii aunoita machifi avo kune kana tiri kumusha uku kune pipeline nemasabhuku kakuzoti kwai machifi achiuya kuno kumberi because kune vamwe vanozvito masabhuku kumbako kune vamwe vanozvito vanobvawo kupi kuno kuvari machifi dopo vari kuacta kandi vari kudii ipapo ndo pandisikazi mamiriro avo saka ivavo ndo vangoti nyaya yako iyi kana yakadai shamwari aiwa ngatichiendai pekuti mhai tadzoka mudare ukaona munhu achidzoka kudare kuzoita apiwo anenge achigunun'una achiratidza kuti zvichida dare rinogona kumubatsira. Mungadzokorora here kumutaurira murume uyu kuti zvakafamba sei? Ndiri kunzwa mupama makanga makarara uchiti makanga munanani ndizvo here zvazvakanga zviri? Mubongo mamune zvakaitika nezvekuti ndakaenda kwaGweshi ndikazwa mibvunzo wangu tiri muno mutakadai. Handiti makanga muri mumupamatora muri vangani? 35 nani kuti inini mwana wangu ndobva marukwirwa mune mwana aiwo takatosiya vanhu kubhawa tikatoenda tiri tumba kwamumina wangu tikaenda zvakanyari ari kuko kwaGweshi ndiye anoziva kuti makauriwa neuyu andoziva. Tipe namba dzake dzefoni. Namba dzake dzasita mambo makurasa jere namba dzefoni makurasa jere mambo kwanzi namba mambo ndokumbira urege zvangu inini taura chokwadiwe ndakasungwa ndokuda kwauyo handi ndikabva manzwa zvandataura here namba mudara ndikona kusapira ndogona kusapira nekuti ndogara ndikasifungira zipindi mambo ndokumboregere pamufana mambo muregererei kana inongisa zvapera kana yongopera mambo nyaya yongopera chete manzwa here pandakata nhombiriwa madhure maitatenda chitaura pakatanga kupfimba uku inzwa yakadare rinoira harisiri inyuka
Ana kuti mambo ini zokuramba ndapedza mari nomfana uyu. Mfana uyu anipedza mari. Inzwaika. Zvingofamba chete. Mauda kupedza yangu motogarira mu. Kupedza hapo. Iwe. Sade kuti dherera ba. Usamunje ndoda kutokuonerera iwe. Ndikubvunza. Zakanzi Sekai 07. Ndizo namba zacho dzisingashandi zvadzo. Hayi ndizvo zvandida spindi. Utipe dzimwe dzacho ndizo ziche. Handizivi. Unonzi andisara kushama. Joseph Dumba. Hai? Joseph Dumba. Joseph Dumba. Inini hangu. Handiwanzochinjiswa zvinhu. Nezvinhu zvatoona kuti zvina nemusoro nemunhu. Hatigone kuti munhu kana tichitaura ndingabvume kuti ndakauraya munhu ndisina kuuraya munhu. Ndongoti asi kutaura kwamaita kuti ndakauraya munhu. Shuwa ndozvatakaita. I can't do that. Dai nyaya iyi yakanga ichitaurwa neumwe. Handiti? Yakanga ichitaurwa neumwe. Kunzi shuwa vanhu havakadii. Vakahurana. Ichitaurwa neumwe. Handiti? Sezvavari kutaura. Nango tikaita playback hatiti yairekodwa muno munyaya yatiri kutaura. Ndokuti vanoda kutsvaga kuti mambo azopa mutongo awanei. Tawana kuti nyaya iri pamberi pedu amusungwa haasi kuiramba ari kuibvuma. Handiti wozonodzoka kwapiwo, wadzoka kwapiwo, wakutaura zvawari kutaura. Ukozi zvakanaka. Ko musi wacho wakadii kutaura kuti mambo kuuya kwandaita kuno ndauya ndichinzi. Chisarokopazi. Ndauya ndichinzi kuno hakutenderwi kunge uchipindurana namambo. Saka avero ndakasununguka here kuti ndinge ndichipindura kwandabva kusabhuku ati zvakati chi mhosva haibvumikeka but munhu ndakaona ichibvumwa kai. Unzwa iri zama. Kana kuti mambo paya ndakabvuma nyaya ndaibvuma iyaya mutongo wachona wakura nyaya ndaibvumira paya ndakangobvumira zvakati nekuda kwokuti ndakanga ndanzi zvakati. Semunhu akabvuma zvinhu shuwa mambo hazina kuzviita. Ndachikumbira kuti mutongo wangu udii ndideredzerwe mutongo nokuti mhosva yandiri kuuya ndakabvuma paya ndakabvuma mukudai. Saka please ndibatsirei pakamira pakadai. Handiti kwete kuti tingachinje nyaya yakadai kuti taichinja munhu haana kuhura mukadzi wemunhu. Pakaoma. Vabvunze chimbovabvunza apuya kuti ambuya mafunga mweya upishuwa kuti mutauro kuti. Nai mbuya. Imi muri hure here? Musienga. Hure ndonotora mumwe asiri ihure. Daura mbaba kutanga uzaza. Iye ndakatomubhebhetedza. Aiwa, muri hure here? Handisi hure. Saka musiri hure sei muchava ndakara nemusina kurara nemi. Inga sei muchava vanhu vaviri kana musiri hure. Shamwari. Umaita sei? Praise. Watoremikwa Wana mapurisa angu ari kupi? Asi mauya makanwa doro iri. Usati itwe zvauri kuita izvi. Tozokutamba zvako. Chero pamapa ndasimudzaura mubasa pati ndakaisa mapurisa vaifamba vachinditretera vachiudza village rese kuti vada kuuraya inini, vada kuuraya mwana wangu. After vatenga kuuraya inini vakauraya mwana wangu firstborn, vonouraya mbuya vouraya mwana uyu. Ndo pandakazoenda kumapurisa kwavari kutaura kuti ndakazoiswa ndaitsvaga peace kumapurisa. Vamwe vaitotaura ini, vaitotaura ini panza. Isu zvokuti munhu auraya munhu. Inzwaika vanhu. Haisiro nyaya yatinotaura. Zvekuti munhu auraya munhu
mutemo unodhira nemunhu auraya kuti isu hatinei kutyisidzirwa nevanhu ava ende kufa kwemunhu kana baba vangu ndisina vakafa ndiani anozondityisa kuti akafa anodzaafirei kana riri basa rake kuuraya vanhu hamungamurambidze munhu kuuraya vanhu haditi kana achiuraya vanhu ukaona munhu achiuraya vanhu asingasungwe haana kuuraya munhu muupenyu anenge asina atitonge matare bvume uyu pekutanga zvichazanyanyoitika ungatye zvekusvika pakudaro pane something iparo. Taura. Munoona chinoitika mwambo wangu hana kana wasati wasangana nechinhu zvafanira kana wasati wadriver so hana yako nedaro yakabva yandironda ipo baba ndakatoshokera yakakudriva kuenda kumakuva so kumakuva ndokwauri handiti 21 days kubva nhasi handitika uya mudare nechawawana pa$600 kana kuti mombe mbiri nehwai yamambo handitika chawawana kuti vakomana shuwa nokuti azviite handiti azviite kuti tirivhese nyaya yakadai ine nemafekti auri kutitaurira nhasi pano sekutaura wakanyatsoti pano sekutaura kwavari kuita chandakafarira hana kuzokupa mutongo ini togona kuzoti no ndiri kuona kuti ukatoda kuzoita kunge uri kutonga mudare mangu regai ndiise mutongo paunofanirwa kunge uri handiti ndakatarisa nyaya yeukama hwenyu handiti mbuya ava vasaitongwa kuti tokunongedzera kuti wakatadza kakuhura navo ivo vaitodawo kuhura newe makatotadza muchitadzira murume uya rapo handiti mazonouya dai wakaramba uchiti ndakanga ndichiramba ndobva ndazopiwa mutongo mhinduro yako hauna kunonotsa dare kana uchiri kuzviziva sekutaura kwavari kuita handinopawa sekutaura kwavari kuita chavaitaura nyaya yekuti wakarara navo ndobva watsigira nemuromo wavo sekutaura kwavari kuita handiti saka tikaisa apiu nyaya yakadaroka what are the circumstances of appeal? yatopera mubvunza wangu wati amunozanya kupomberwa mambo iriko ive chero mubhaibheri chayo josefa akapinda pama1 asina chaapita nyaya yako mutsauko uri panyaya yako it's you who agreed nezvakanga zvichitaurwa nemunhu wataifunga kuti ndiye covid handiti inini still ndichiri kubuda kushanda newe ndakakurerutsira kushanda handiti ndati iye zvino pane zvatiri kutaurirana muno hapana chiri kutadzisa mutongo wako kupfuurira mberi chiri kutodiwa ndechekuti 21 days kubva nhasi handitika kunge kuchiuya pano uine chawakabata chaunosvika kuti mambo ndo zvatawana pa$600 yako ne$100 yehwai yemudare muno unouya nezvawadii nezvawawana kusvika wapedza kubhadhara zvinhu zvari zvasekuru wako uchibvunzana nambuya vako kuti vachipaya mbuya ndakangobvuma zvangu paya sekuru ndevakwavo ndaida kuti madzimai vangu ambotaura marelationship nemafambisirana mukadzi wako angakuperekedzere kunoita chouri